Sure. Marenere. Magazirere. Alright. I will confirm the. Ataka ipapa hapana cha kumirira. Mandisa ndakushigira inasi saka ndukutoera musaga. Yevi.
mareti hapa. Tone varungu wani. Uya tone mirai zvenyu parutini. Mirai parutini, mirai. Ani tone mareti hapa. Prosper. Right. Pana patati tiri kuna shasha yekutamba kwete yekuimba. Adinga. Saka uya tone pa ground hapa. Kana wapenza iwewe. Tochikupa testi yokuti tinokwanisa kukupa caps yandakapfeka ne 20 US izvezvi pamberi pevarungu. Saka uya uborove madanzi kana varungu vafara then tokupa testi yako tokupa 20 US ne caps yandakapfeka. Varungu hari kugona here mushinda uyu. Right, ane naye Prosper. Get it. Right. Don't share. Don't share. Right. Ready. Mira ipapo. Mama tatu. Ready. Mira hapo. Muri matatu chete. Dimima qualifier test. Ane uli tone Prosper. Aiwa. Ipapo chipo mira hii. Ane tone Prosper. Right. Kesho hapa test ile. Test ya 20 US le caps. Right, ina ndisi denza. Mira ipa kwa komana. Ndura uti muone danzi la ndura kukupa izve zvaka. Mukangori gona chete. Danzi iroro rinokupisa 20 US le caps. Andika.
Right, ndakukupa idhanzi inini handisi dhenza but ndakukupa idhanzi mukangorigona 20 US necaps. Saka Prospera rega timbowa pavo nguva yangu inokwana handitone Prosper shamari yangu muzama munyoro kesefi wotita gona toda kuona zvauri kunyora ona shomari varungu mubaroti pepa vadi kuriga rega titwe zvekutaura varungu tozwa zvekutaura varungu right paredi yapo agona here muchinda uyo vari kuti agona vari kuti ona shamari vakasimudza vangani vakadzikisa vangani saka muimbirei dzika dzikangirosi dzika dzikangirosi dzika tiwanire nyasha aiwakadzikwa konzi dzika dzikangirosi right paredi tazviona anitone papepo challenge ndaiona saka anitone papepo 20 US nekepese ona zvikuita varungu
Tamba here. Tati mari iripo, ugone kutamba chete tanzi. Mari yako iripo, kipesi yako iripo. Hivi. Ready? Ready? Alright. Yes. Nese wakoniwa. Yes. Jarabaka. Apana. Apana arikufana na kutora mari. Yes. Ready. Shamari. Pa ready yako. Mira yako. Unyazoona. Mira. Uone. Chikesefi yako sikugona. Usaite kesefi. Para. Unita dopeza. Take your time. Utore mari yako 20 US nekepesi. Yes. Ndoba ndato pisa izvezvi ndokusira. Kana wangogona kurova not by not. Right, Prosper? Yes. Regetipe mkomana uyu awana mafanzi mamtari hanzi last chance. Heavy. Ande tone timu pe test. Seja Gil. Seja Gil. Para o Nicano Anoroa, seja Gil. Controversy. Wapatuni my elders. Chopa. Fale kuchamba. We are told parade, not by not. We are told parade. Marede. We are parade. Vari kukwata ava. Vari kukwata. Yes.